kwa abatuke bano abashauti bano bakalwa black label ano black label abatuke bano ashauti bano black label ashauti bano bakanwa Zambezi bano Zambezi mkara problem ne bano na musigone bamwe bakanwa hunters abatuke bano kaona bata kwa marai bata bari kumarai kaona bata kwa marai basi kama achienda kateni kuchinda kumbe kwako narwa ne black label hata bwana black label anaita same kara achienda kateni anaita same hasa anotara English na kuimbisa zvasingaiti chizwe chirungu chacho mdara Bonato ere ya sirise kumfana aiwa mucha mdara ya ukandola mangwando kuitra something mdara nokwana ikubi ya sukapa base bank ndio ule chambua hii around the 300 ile bondo chika bani kwata kwani black label ukazono dzimwe type dzarwa ni musombo wanda kwani musombo sorry ukaona dzimwe type dzarwa ni masese wanda kwani masese kakananga kuyepwe mwana ma step yemasesa inexe kuona wega unyatsoroti amasesa step yemasesa oh Samaita maswera sai Samaita andizindwa nokandiwengeri yochima nemtara kamari yangu ani babatwa ni maseseba ukazonodzi mwetai dzarwa nemusombo mwana amai taipe musombo hainetse kuona munaka anonwa musombo haana appetite tiri mukadzi munhu akanwa musombo haatozoti vana varipo here baba munhu akanwa musombo kabadero munhu akanwa musombo zvaanobudisa mukanwa make haatarusati panani anongowauta zvese step yemusombo achinanga padheni iwe kwauri kubva kuwanwa ma 20 liters kutakwa kudai satanyo baba mugara yonzo usataura zvawada wadhakwa nekangwa iwe wanditendera ndokutendera iwe dhakwa zvakadai enda kumba kunorara nekamai wako wakajaidzwa ndokurova uri kushinzwa mamisa baba uda kuita sei ibulatwe aiwe wabva inana baba sindanwe doro ukaona vaswira chinwa something vakaita saa anwe dora anwe doro ukatoona aswira chinwa something unenge one way aswira chinwa something vanenge vachitonwa tetonzi macaptain ukaona munhu aswira chinwa kacaptain akunanga padheni anowanzoenda kwekuti awane madzimai varara step yemunhu akarwa nekacaptain kombucha step yacho